Magadi mo seng mo nise Zimbabwe matiwe mana nise njika zitara mnunzi Yuroi Panashe Mujuru reku imbisa na nino shandi sandri pa stage mnunzi equalizer ndili mkumana kana ndidotu ndili murume ni makure 25 yukubereko ninova kundibo yukwa mtasa kwa mtare kuhondifali ndo kwa ndaga kurira ndiri muna agabele kwa mamu tari Music Crossroads ndakatanga kuiziva ndiri kuinyanga kuinyanga ndo kune mori yangu ndoka currently right now sa Music Crossroads ndakatanga kuiziva paya kao ya kuinyanga for a music business workshop during Nyanga Arts Festival. So that's where I started to learn about Music Crossroads and I saw number one neruziva kuti iriko. So kubva ipapo ndakanzwa kufara nekuti ndakanzwa kusiva kuti kune nzvimbo yakadaro inoita zvekudzidziswa music since ndandiri munhu anga ane passion ne music kubva ndichiri ku secondary. So vakadzidzisa vakazotiwanisa mukana zvakare vagari vekunyanga kuti pavane mumwe chete anowanawo scholarship yekuya kuzodzidza pa Music Crossroads achidzidza music kana kuti zvemumanzi in detail. Saka ini ndakaona mukana wekuti yekuapply for that scholarship zvichireva kuti ndakaapply nerubatsiro rwe Ministry of Youth and Culture and Recreation kubva kuyekuenyanga yakandibatsira pakuapply scholarship iyoyo kuzosvika ndaiwana. Sadaro ndakabva ndabva kuinyanga ndichiuya kuno kuHarare. Ndinopa kutenda chaizvo kune Music Crossroads yakabatana ne scholarship yandinayo ye Focusrite. Ndakwanisa kuachivha zvinhu zvakati wandei mukati meupenyu hwangu kubva zvandabva kunyanga kusvika iye zvino kurira kuda kupera kudai. Zvinhu zvachona zvakati siyane siyane. Ndakakwanisawo kuva neruzivo kuziva music right now. Ndakakwanisa kuva nemukana kusangana nevaimbi vakawanda vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana tichidzidza pamwe chete tichisangana tichinzwisisana sevaimbi. Ndakakwanisa zvakare kudzidza kukwanisa kuridza pama big stages semuimbi kubva kunyanga kuzoya kuno exposure ndakakwanisa kuiwana zvakare. Ike zvino ndiri mu gore rangu rekutanga I'm doing my professional certificate ipapa pa Music Crossroads Zimbabwe. Zviri kufamba zvakanaka iye zvino towards ma final exams edu so tine a little bit pressure yatinayo but I was zviri kufamba zvakanaka kutenda kukuru kubva kune Focusrite yakabatana ne Music Crossroads ndisingakangane kwandakabva kuinyanga vakandibatsira kuti ndinge ndiri pandiri iye zvino nhasi. Ndakasvika pano papa ne group rainzi Two Open it's a big band riri pano pa Music Crossroads inotungamirwa na wa Brian Nyanya Nananga. So vakaonawo chipo changu chandaiva nacho besides kuimba ndiri muimbi noimba mudziyo dzechinyakare kana kuti chimborenga music besides kuimba ndinoridza zvakare mbira ndinoridza mbira dzose nyunga nyunga mbira dzavadzimu. Saka vakaonawo chipo chiri mandiri chekuridza mbira ndokundidedza kuti aiwa uye akatibati pamwe chete tidi tiridze chimunyuya pamwe chete uchiridza mbira music yavo vanoita music yerege. Ipapo ndakawana mukana wekudzidza zvinhu zvakawandisa because ndaisava netarisiro yekuti mbira dzinokwana kurira mazhenero zvakaita serege yakaita sejazz. Ndakawana mukana mukuru chaizvo wekudzidza zvinhu zvitsva ipapo. Ndo bendera ndirobata naro even nanhasi ndinobata naro zvakare. Ndakawana zvakare mukana wekuenda inonzi iyo ethno iprogramu inoitiwa nyika dzakasiyana siyana inosanganisa zvakare maartists from different countries. Gore rino ndakaona mukana wekuenda kuethno Zimbabwe uko kwatakakutana nevaimbi vakasiyana siyana kubva kunyika dzakasiyana siyana the likes of Mozambique, Tanzania, here in Zimbabwe, South Africa, Chile, Uganda.
takaona mukana wekusangana nema artists iwao tikaona mukana wekudzidza zvakare manzi yekune dzimwe nyika yakava iyo mukana mukuru kwandiri wekudzidza uye zvaenda kaona mukana zvakare ndiri kuno ndiriko ku ethno kudzidzisa iwo dzimwe nyika music yedu yemuno muZimbabwe zvichirawo ndakaona mukana wekushaura chimbo chakamirira nyika yeZimbabwe. From there ndopanda kaona zvakare mukana wekunoridza ku GMI Sons of Africa. Ipapo ndakaona mukana mukurusa nekuti that was my first thing in my life yekuridza ne big band rakadaro Sons of Africa. Ndinopa kutenda kune vadzidzisi vangu kunyanya vese vanondzidzisa Mem Prudence anowanwayo Mem Prudence Katomene ndovanondzidzisa voice ndio vakatiti aiwa mwanangu uya ushaure kamwe kambo kamwe kedzimbo dzavakazoimba vakamirira Zimbabwe ku Sons of Africa. Sizva munona ndakatopfeka t-shirt yachona ndokwandakanuridza ndikaona mukana wekunoshaurawo ndopandakaonekwa zvakare nemukuru wenyanga arts festival Mr. Josh Nyapimbe. Ipapo ndakaona mukana wekuridza nevanokwanisa kuridza chaivo varidzi vanoridza zvepamusoro-soro maticha vakasiyana-siyana uye zvine vanobva kune dzimwe nyika. From there ndakakwanisawo kuva neexposure huru chaizvo ndikasangana nevakasiyana-siyana. Ike zvino mugore rakapfuura ndakamboridza kunyanga arts festival aiwa ndichipa kutenda zvakare ndandakanganwa yakandibatsira zvakare kuti ndikwanise kunge ndiri pano ndikwanise kunge ndichiona scholarship. Aiwa ndinopa kutenda kune vose vakava nerutsigiro ndakakwanisa zvakare kuwana scholarship through nyanga arts festival. At first gore rakapfuura ndakaridza ndiri amateur artist achiri kubva kusimukira from nyanga ndikaridza kustage kwa chief Saunyama kunyatati. Ipapo takaridza tatisati tavawo neruzivo ndavichiri kunyanga ipapo ndasawana ruzivo rwakawandisa rwakanyanyisa kubva nezvemumanzi. Then this year ndakaona mukana mukuru chaizvo kutenda kukuru zvakare ku music crossroads kutenda kukuru zvakare kune vose vakanditsigira kutenda kukuru zvakare kunyanga arts festival iyo yakaniwanisa mukana wegore rino ndakanoridza zvakare kunyanga arts festival. Ike zvino zvanga zvatisiyane semunhu anga ane ruzivo rwakati rwakati wandei mumanzi. Ndakazoona zvakare mukana wekuridza kumain stage kwaiwa iwo nemaartist akasiyana-siyana ane mukurumbira mazita akaita sana Sulumani Chimbetu na Sangano. So ndakaona nemukana wekuva curtain raiser wemaartist iwawo. Zvakandipa shungu nemanyukunyuku kunatsokuziva zvandimire ende zvakandipa exposure nekusanganawo nevatsigiri vangu vakasiyana-siyana kubva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndakanzwa kufara ndakava nemufaro zvakare ndakaenda ndakatsigirwa ne2 open iyo yandairidza nayo kuno kuHarare. Zvakare ive zvino ne2 open tinofambidzana zvakanaka tinowirirana nanhasi ndichiriko asi zvakare ndichiitawo music yangu yandinoitawo kuno. Yakava iri experience chaizvo yekuti yekuridza kunyanga arts festival this year ndiri pamain stage. Ike zvino ndinopa kutenda zvakauya as a surprise kwandiri handina mbonge ndakazvitarisira chokwadi. Yakandiwanisa a recording contract kuti ndikwanise kunge ndichirekoda mimanzi yangu yandinonyora ndikwanise kunge ndichirekoda ichizoyerira pamhepo ichizotendera nenyika yese neZimbabwe yese uyezve nekunze kwenyika. Ndinokutendai Music Crossroads, ndinokutendai Nyanga Arts Festival, ndisingakangani kwandinobva kwenyanga Ministry of Arts and Recreation, ndinokutendai zvakare nekundisapota nanhasi munondisapota nanhasi munini, ndinokutendai zvakare ndichitenda zvakare Focusrite nekunditsigira. Rutendo rukuru ndinokutendai zvakare mazita.